Natori ni makuwa endi anditore sides. So panya yedu tukutanga pana kuki. Kuki endi andiregeze kukudza kuti uri njuzu ye mchemba. Urukunzwa njuzu ye mchemba, njuzu mpepere kwa. You are busy insulting sis my fifu chitawara utiweo. Ngava kukumbire regerero. Are you okay? Dopa unti wana uti. Ano mapenga dinari kutoku pengesa zimashua. Kana kuti. Imunu wacho no. Ono oduji satani idioti msana unenge gejuri sina maramu. Muno tono tutikana ni mangu mafanza akarukunzi mafanza akuki. Ani kakutusato kwana. Kakusato kwana karitika kakwana. Ana kukwana mkazu yoi. Anta unge muna vamuku mwa petro endegi. Ani kudomoka anu domokei. Zizi no shamsira shano za chikafu chaninga kabika. Unga tima ea iskrimu ya satanist. Magambo na chikafu chino biku wana cookie life ya noti is the best. Chidada ni chikafu chino nigirikina. Unga tima ea iskrimu ya ma satanist. Gatita ure choko adi. Inini ndiri one of wa mwevano. Wanodena sima ififi. Anditi. Wadena sima ififi. Wakutida ira tutoro tanzi zonanzi. Yenga anditi stories. Are you okay? Asi wone blambe a men of taken off unza mea kwani vane two mansions you have taken dako satan idiot. Let me be. Watoshe kuti dzimba iri moyere. Mapenga dinari kumayaka. Ari kutompengesa zvemashuwa. Unonzwa munhu wadena ningirikini. Atonge muna mwapetro ndege zveshuwa. Makambonzwa ndiye adena. Ndiye adena atanga kuita life achitaura nezvemunhu. Muno mudaira vhota anzvonanzi wandituka skeni ndakutukawo kusvika wanditi sori kuda kunzi sori kuti wadi oda kunzi sori wadi uri wadena isi tinoadena ndosikachigara nchikudza kuti ukangonditega kwandiri kutukwa ndinobloka iwe wanditega because ini ndodena vanhu what special chekuti ndidi kutukwa ini ndichituka vamwe muri kunzwa chichiri special ndokuudzai kutoti ndidi kutuka usanditega ukanditega kwandiri kutukwa ka. Ndino sangana na kondego, sandu uza ndo bloka iwe, wandu uza. Murukunzwa, wadena munu, munu okudaira, wanza naimi wasikana gataora ni chokwa dichoro mkati celebrity munu, public figure munu, patani ropa. Pani mwe alikufema mwakasi ya nukutu inindri public figure. Kana watu imbuka kumeza bonzo kutemba mdidiwe kukidushiwe. Imbuka kumeza bonzo kutempa mudidi. Ungati iwe wadena munu. Wadena munu iwewe. Munu okudaira. Wakutango paparika onge wize. Iru waweti. Wakakwane yeyo. Wakakwana. Kunyato pana chako chako zirimo yerewe kuki. Shamari kano watodena otomirira bi attack. Indi noto wadena. Yeseva yande ndaka tarisira attack. Kufa kuma followers. Kuma bridesmaids. Na iye wacho ndendira leti. Ndito zonda adena, sika ndoko na ungo totukwa. Ndikuto zonda kuto yao zoto tukwa na yeni ma bridesmaids. Anditi, awutiwe ndu wadena wakuti andu zonda nzi yeo, uyondi kumbire rude gereru. Waka mira sani wewe. Ndoka na nchukuzo utikuka unabasa wakafane bechere uku. Wanzwa. Kuki wakafane bechere uku Rinogezwa kwa muswa yafa. Njuzu mpepere kwa njuzu mpengo. Unechina inemele inyepotu unechina. Ainyepa here kuti unetsina. Mukamona achinyatsobika kutaura chokwadunga tari kubika ice cream yema satanist. Makambomona. Kaneko kunaka kwachona wakanaka zvine zvandisingafarireni kuki. Ameno vamwe. Ina nguva kanaka zvo. Wakanaka zvandisingafarire kuki kutaura chokwadi pafe. Wakanaka zvandisingadi. Siyana nasisi wangu. Dati siyana na sisi wangu. Hautuke sisi wangu wote siyo chati sori. Pane kuti wakuti sori zinani kuenda upa growth point wa shunu tambo sinanduwe. Pane kuti iwe wakuti sori. Hautuke sisi wangu. Smaishi fano chukwa nini chat. Wantu wa mwaku wani. Hautuke topeze nana. Haundi tukire sisi iwe. Aa. Tuka sisi wangu. Udati sisi wangu wakuti sori iwewe. Kuzi sori na sisi wangu yo. Hautuke sisi wangu. Fesi ya akandaka zvisinga dei. Come in. Okwenda. Yeah. Nachinja tu.
Kasika wouldn't relive kandu da wu. Kutitite basa. Ndi tingi roma shanji. Kana basa ra chinji. Anti mwifaifu ya chweribo. Mwifaifu. Kasi. Good. Utore mask. Enda. Ha mask niti nae. Nayo. Ndi tingi roma shanji. Asino nyo yudri soso. Ndi tingi roma dosi nyo si. Wow. Inka ita basa. Ndi tingi roti ni ma presence. Ni ma isto. Wale, siya wakia dude. Kia wata kure makia. Kuki, uyandu kudze chokwa adi. Kuki we watinga mbukuti wakashata. Ausi unaka ipa. Kuki atinga mbukuti une bodi. Isinga ite bodi yako inombo ipa. Kuki atinga kuti unopenga. So, bodi yako iri tricky. So, ungo iri shiri tricky. Asinzu kisi. So, kana kwa jansinga adeni. Waisi ya. Saka da kukuzo oti sisi wangu wano tupa neni. Apo bado. Endako. Doso kie nangu ipa moti. Unotuka sangu wakamira saniwe. Unotuka sangu. Wapeza kubadeno wabatukoso uyo chiti ngrigini. Uchikutu wakuti sorry. Unebasare kuyo kuki. Unebasare isako. Unebasare. Hanzi hee inini murumu wangu yudziva. Ano ndi chengeta. Ano ndi futseko mfungu watatishu ziotu nora marimari ye kupenga. Unofungo uti ati ziyo tunora mani mairi kupenga. Ufungo uti kutawara ni muna anopenga. Tirwana wa dike resu. Hee, unojikamari ya ziva. Hee, unokwasa unitengera duro. Hanzi, hee, pana patikata urana utini. Nini wantanga kufandiani. Hee, futsak. Ndiwa unikie life evani reo. Untoro tuchatangirwa. Mujisisma ififa chafa before you. Ndiwa utori ne time tempo. Neni ngeku uyeku nziwewa uchatanga. Uri benzi kuki uri saska muzi inya inya. Au nakana kupana inya inya. Uda ukumbiru wa regero rimware reo tako yo. Sack. Zimunu rine confusion. Inasi mukazi. Mangbana no shtinko chani. Ani murume ya kudana nani wangu wakazi. Apa ichapa. Arigeze makona kajistream kakaka kotama. Kanutongoto ratidza kuti ameno tikakapesira kuwatswa rini. Ameno kuti anti benzi face ye benzi. Makarona zifesi rachona. Rakatongopusa chera kadaudi yedi akanaka kuti akaita sei. Ameno kuti akanaka here kuti akashata here. Ameno zvinofaraitira buditsa maziso kana nguva yake yekupenga yakwana rakunyatsopenga. Unoona rakabuditsa zifesi rinenge mwana fira panyini. Dozve. Ona base weo kuki weo. Inya inya. Fag. Musuri. Donzi sori ne muno wakadena. Dostamwa. Dostikisa wani pa social media weo. Dostamwa arere weo. Wakachuka munu kuti. Wamutuka kudaira wakumuta kuti sori. Who are you? Urichi weo. Tanzi nga wia nditi sori. Pane kuti vati sori. Akanza ati sorry ka. Ndinoenda ndodo jamba jura wa Smith pamba pao pepe ndikava mamisa. Vano kuti sorry chichache wewe. Vano kuti sorry chiyi wavadena. Wavadena ndziwe wakudaira wakutanzita kuti sorry. Hei wakanaka. Anzi unemba makanaka. Asiwe unechina. Futseki idiot. Unewa na wakuru waruta zisa uchaira mumba. Take take udonzi sorry uri mwari wewe. Mwari cheto mtadzira pe date tikangongo muti sorry every day. Wozotora kuti munhu wadena iwewe. Uda kutakuti sorry iwewe. Wotoda kutona matwa saska mfutsak. Juzi yemchemba. Juzi mpepere kwa musuri. Unotomwira vanhu futseke ndosikaita basa rekutenga dora kachipa munhu. Kuno kutaipe dora anomwe ikoko ndozvimbwa. Tumbwa kudakwa kudakwa ndodhakira vanhu. Uri chiwe. Urichi wewe kuki wewe. Urichi wewe nezifesi lako kadida kwa nge bechele nzuo. Iliku vamungu jara. Satan. Idiot. Haufe wakatuka sisangu inini. Vaya wano tukwa nini cheti. Ende kano wakatuka tasiro deiru. Ono tuka wano dena wano. Sikade utuko oti jitese. Sito zo tikato dena. Takato nire ono tukwa. Chelo tika regeza utukiru wapana patika no tukiru wakata tukiru. To tukiru waikoko bukwezi ndinde nda dena, ndinde makuwa. Doti ni ndinde makuwa. Kana muna haku daira makuwa, ndamu itira ndo mtoro chanzu wa ndi tukire ndite sorry. Is that make sense?
Wotonzwa uri mwedzi munhu mukadzi mukuru cheita iye mukadzi akuenda kumwedzi anosi ya test yemboro kuti inonaka kana kuti hainake ari busy kuti anzi hey chikiti ngachiti sorry chinoti sorry in which ground sorry chi anonzi sorry chi sorry chikutobuditsa manzizisa ninge nyimo dzamamwa nemwana kusweta aparikati zimhengeramba zibenzi zisimbe antabasa rikurarama nemari yekupenga richirarama nemari yekupenga makona buditsa ziso kude kusweta munhu kutoita kusweta che kuti uswete uchishanda unomira mari yekupenga chete nomira mari yekupenga chete unosweta usingashanda hidi kushanda kusweta nekupopota chete dai simba nyerere wakaita kusuka pakusweta uchairamba hono kuti ndiwe wakaita basa hawana kuti ndiwe wakaita basa. Mumba macho nongati izuwe mapenzi. Ungati chimwe muno chengetwa zvinhu zvasakara, mari dzakudhara mafone mbiri ya kare. Munonzi muchimwe muya munoiswa munonzi muchistara mumwe muya munonzi muchi muya mekuti mumba mu kana wasikachabika na zvinhu zvakudhara munono chengetwa varungu vozopota chiyachiona. Manoki atakamboshandisa machichi munonzi muchi continue istara chodauri shandisa ndokuti ndiende pa next gossip. Munonzi chiko mba mune kunoendeswa zvinhu zvichizonoonekwa zvidhori zvimapicture evanhu vanenge vakaningirikina vanenge vakambohora vakambopenga mabhonzo evanhu mapicture evanhu kunozoenda vanhu vachinoona muziya good to Kayla good to girl mumba make munenge mumuseum wakambo Mumba makuki mwenye mumiziamu. Ame mwana mba mwenye. Nema zigara sina shepi. Alenge mvuiru kita dodi nuzi. Ptak. Taira mboko. Mba mwenye mumiziamu. Kana unaona dodi nesi. Makona pasipete mbopa picture ila kaka kota maka mecha nisa. Jistridi ne matopu ne t-shirt rem kitchen. Ne jira rem kitchen. Mwona paneka chimiche. Buda unga tichi. Chichi doma. Pa mwapacho na mdaini mfuta jise leva. Minu unga tichi doma. Unga tichi. Ido dik. Ameno kutichi mumuzi ya mba macho. Apana chino shei. Kwa mwaka shone ne chidori. Chine kechi kwambu. Chaka budikile pepe. Uke enda futi pa picture. Uka zuma pa spete. Bapa ngapuka garaka mwana keke. Unoto wana futi zumo zuna. Ameno unga tichi dori. Unga tichi da garaka umbra. Ameno zi. Mumuzi ya mba maki. Kana uchita kuseka one stress. Endo ungo nuna ma picture mba makuki. Unopu vapuwa sinasirungo test mba makuki chete. Kutasa mbama kukiri.